tinogona zvedu tichidawo zvihombe kwatiri asi hataida kupfuma nemwana matambudziko edu zvamakatoona zvezve ndozvasitori kumhuri kwedu pakutanga hapasi kuti taidawo zoti tivake imba tikudze mabhizinesi nemari yemurwere chero mari hatikomborere tipedzezvo zvese tiri vanhu vanonamata hatina moyo weutsinye wekuti tingaitire mwana wemumba utsinye hwakadaro sandizvo endo totodzikira tsitsi kuti kamwana kangu kaitapadaro Oh my God. Mungatitsanangurire here ini mukama wenyu naRuth Wara. Okay, ndinotenda. Ruth Wara amai vake yanzvadzi yababa kwandiri vanenge vari tete. Zvichireva kuti Ruth achiona imi maiti sekuru. Yes, ndichimuona ndimuti muzukuru wangu. Tichiona imi muri wechidiki. Zvichida makore enyu anga akada kuenzana ake. Mungatitsanangurire kuti mimi zviri kukubatai sei kuti muzukuru wenyu upenyu hwake hwapera. Pamwe wachoti uchitoda kutotanga. Izvinhu zvinobata kuti munhu wakakura naye muzongotsakatika uye uchisara zvinhu zvekuti nikutotarisirawo upenyu hwakewo hapana chakaipa chaunoshuvira munhu kunzwa kuti tikure kubva udiki kusvika patiri tingoti tese chimwenda zvakadaro zvinorwadza kuti umwe rwendo rwake rwazogumira panzira. Tinoziva isusu kuti panoitika zvinhu zvese miromo inowanda iko zvino tinoona kuti pamasocial media pakatenderera nyaya dzakawanda wanda vamwe vachiti pabuda mari yakati mari haina kufamba nemazvo pachibuda kunyangwe nemazita evanhu ainzi uyu ndiye anenge akashandisa mari yake mari yakanga ichitumirwa munhu kuti arapwe. Imimi sasekuru makawana mukana here wekuziya mafambiro aiita mari kana kuti zvichida pane imwe yakapinda mumaoko enyu? Tichitaura mamiriro emari Ruth akarwara vakatibatsira kuricha out kumhuri yeZimbabwe. Zveshuwa mari dzakaungana dzaipinda nenzira dzakasiyana siyana dzinosanganisira maEco Cash, maInbucks, mukuru, maWorld Remit nemaRemitly zvakangosiyana siyana. Zveshuwa ndinewo mari dzaiuya kwandiriwo dzemafoni. Ipapo ndinobva pari dzimwe mari dzaiuya dzaingotransferwa semunhu wakanga tagara pasi pakarongwa zvekuti vazoenda kumhuri yeZimbabwe vachiti tibatsire tiwane mari mwana akanga ari panguva yakaoma and iye ainge avairi namai vacho. Inini ndosabva kuti sekuru tinokumbirawo kuti kana tikwanisa kutibatsirawo nemadetails enyu akati no inini pari zvino ndese ndiripo zveshuwa mari yaipinda ndichinotora tichitoita zvekuti zvekuchipatara zviita sei zvifambe sezvisinewo zvizhinji zvakataurika pasocial media hana kuwana simba rekutaura zvimwe zvacho kana kupindura nekuti zvizhinji zvaivapo kuti zvaiva nyaya dzandisina upopo nazvo saka handina chandakakwanisa kutaura asi ndakangogamuchira sezvazvingotaura ndikati inini ndikaindite nepandinokwanisa kuti muzukuru wangu anoziva ndini nemuzukuru wangu kana kuti pamwoyo pangu ndinozviziva ndoshira nemuzukuru wangu handito mushiro chakanaka. Zvichireva here kuti mimi ndimi sekuru naija? Zita rangu ndinaijo Makono, sekuru waRuth. Ndine mari pese pamaflyer, namba dziripo, namba dzangu dzese dziripo dzese zvadzo. Zvichireva kuti izita renyu here imimi rasvibiswa ndokunzi imimi ndimi makashandisa mari zviserezvo? Hongu, inogona kunge rakasvibiswa asi inini handisi pakutsvaga mbiri kana kutsvaga chii. Zvizhinji zvakataurika zvagara kuita chakanaka vanhu vanongotaura, kuti chinhu chakashata vanhu vanongotaura. Asi handisiri pakuti ndanga ndisine nezvimwe zvese zvingava zvinobva kuvanhu. Ndaingotedzerawo ndichingovavarirawo kuti muzukuru ndipandinokwanisa ndinge tiri pamwe chete tichibatirana pandinenge ndiripo. Zvichida vanhu vakateerera vanoda kuziva kuti urwere hwaRuth airapika sei nekuti vanhu pamwe vaifunga kuti ainge akangomirira kuti achango. Asi zvataona pari zvino moyo wake usisina kuita zvakanaka. Handisiri kukanganisa kuti moyo moyo wake kuita zvakanaka because wapa 22. Saka inyaya yekuti isusu ruzivo nezvekuendesa vanhu kuIndia tinenge tisina tiri kuitirawo mashure kwani kana zviremba chiti ndo anotoudza apa itai so
Dr. akachibvata Ruth moyo wake uri patwe itori below zvinotarisirwa nawo minimum yacho itori below zvinotarisirwa zvacho. Saka sezvisinei Dr. akabvata no Ruth toda kuti aimprove achinjiro schedule yake dialysis at least akaita 3 sessions per week kuti zvikasike zvamene zvazvinoita mukati. Akaita 3 sessions per week achitora mapirisi ainzi anotengerwa every week kuti aita sei anga achishandisa vachiti munodzoka pa 3 months asi kuti tione kuti zvaRuth zviri kuitika kuti mushonga treatment iri kushanda here vakati at least kana mamba 2 months imbodzokai zvicho taita sekudaro 3 months dzaRuth patakaenda matest dzaifanira kwana August uno asi June endo kuti mwedzi wechi3 tichaitotarisira kuti ichangaita ya simko over yakabva pa 22 chinzaenda pa 33 here handisi kukanganisa zvambo mapercentage. So zvadaro atwa kutofara kuti Ruth at least zviri kuita saka sezvisinei tatoti hati Ruth rikatishinge nema medication aita Ruth akabva anzi aita blood infection because mvura paimboita zvekuungana mvura saka angaziswa chibhegi saka mvura dzanga dzakuungana muchibhegi abva azonzi mvura dzi hadzichakwanisi kubuda autanga futi zvekuungana mvura mumhere zvekuti blood infection yakadhonza mwedzi wese almost the whole month of July. Zvichireva kuti kwese ikoko nezvese zvaitwa pana Ruth maitora muhomwe yairi kunzwa nevanhu muchibhadhara mari dzataitoshandisa ndo takanga tisitorina mari asi mari yatakatopiwa nemhuri yeZimbabwe ndo mari dzaishanda. Zvichireva kuti imimi sekuru Nigel muri kuti kumhuri yeZimbabwe mari yamakaita entrust to us hatina kuita abuse takaishandisa zvaifanira zvichishandiswa pana Ruth. Pane zvimwe zvatakasangana nazvo in the process but mari dzaishanda mari yese taiisa paurwere hwaRuth zvese pakanzi pane chakati inawo yekuti indi nebasa rangu ndinongoitawo zvemotikari pamwe pacho ndegona ndiripo kana pamwe pacho ndegona ndiri kure asi pavaitaura kuti parudiwa mari yakati kana ndichikwanisa panguva inoita kuti tete pandiri ngente makoza angu mari kuHarare kana nditi ningi ndingave pamurichi nemari andina kumbobvera ndamboita issue neizvozvo asi pamazuva ekupedzisira pane pakandifonerawo pana ndiri kune rimwe basa randaitofamba takaitawo issue ansoti anosanganisa zvinhu because ndaichipotora history yaRuth pandipedza history toenda kuissue yemari saka Ruth akaita blood infection chibva yatora almost the whole month of July. Saka aita month ya July pani paakabuda towards month end ya July tatopinda August atobuda aitoti vaita blood yatreatwa sezvisinei aitawo mazuva mashoma ari kumba ndakanga ndisipo zvotakazotorwawo nana baba vangu kutobva achiiswa kuchipatara achibva anzi Ruth astroke. Saka astroke kudaro inopa ndakazodzokawo ndakangobatirawo basa panga pasiriwo nevamwe vakanga varipo tichibatsirana nawo zvakawanda zvavanga zvakungoitika but ndakangoti hazvina basa saka ndifokasi nezveurwere zvaitawo stroke. Ruth randaimuziva ari kumashure nezvakanga ava panguva iyoyo zvakanga zvasiyana and utoigona kuti ukamutarisa mwoyo wangu masodzi yaibuda zvandaiona nezviri kuitika nezvekuti even nanhasi inonibata. So sezvinei musi wekupedzisira Ruth Dr. vakauya vachibva vati aita anenge ropa raklota mumusoro and nenguva vakazvitaura hazvina kutora nguva Ruth akabva atisiya ndo mamiriro azvakaita paurwere hwaRuth zvekuti even test yaifanira kuitwa August haina kwanisa kuitika ndo zvakaitika pana Ruth. Then tiri kunyaya dzemari indaitaura kuti mari tine mari dzaiswa kuma cash pane mari dzaiswa kumabank poita mari dzaiya kuma-inbox machichi anditi saka mari dziya reshuwa dzakauya dzaipindira maoko angu and I was responsible for mari iyoyo. Takangoita horombo nyama I can say Ruth achitanga I think between 3 na 4 pakareizwa mari inokwana 13,000 yekucash sezvisineiwo takatrusta like takatoa paEconet shop was ndo time yekuti mari yauya there's no time yekuti tiwaste unofanira kuti arapwe timunaenda paEconet onaka like ndakangoona Econet shop yakagara panearby kuti kumba kwedu
kwana Ruth nechinhu kuzoti chiro zvakaita sei ikangoita mari dzaitsa zitorwe chibva munhu mari kwakubva saka mari yakati unokwanisa here kundiwanira zvanzi handichi ndinoiwana but achiri makuseni saka kuna kusako mari ini ndoda 30 minutes kuenda kutauni kuti nekudzoka kana ndadaro mari yako inenge ichi yapo chibva kuti since wazotaura chi wanditi nditange ndaisa then wakuzoexplaina it's okay chimwe pazviripo ndase ndimanyira kuchipatara chibva ndamhanya kuchipatara chibva kuti amunhu chi I think ndakaita matransaction 3 musi uyu yakabata 13,000 the first was 6,000 like ine mabreakdowns ayo ndona kupoko kuvhiringidziko kana mixa zvinhu but zvese zviripo saka after that nekuda kuti pamwe pacho taipedza late kuchipatara wangu and unenge watrust and uri musituation and watrust kuti econet shop and zvese zvinogona zvakaita sei zvakajeka usingatarisiri kuti unosangana zvatakasangana nazvo munhu akatanga kupa excuses and even to open that case zvakanetsa pastation ndakabonza anorepa dzaresekwa vakatirangwa vachinzi nyaya yako isivo enda kurunare saka yakatora nguva ichidhiregwa tuwepoende kuti inini ndakatoendawo kumaofisa ndakaendawo ndati ndiri nyaya yakati yakadi kuramba kuvhura ndizive kuti ndizvo here kana zvakafana like unoendawo session imwe otora nyaya yako onzwa kuti vanovhura kuti ichangodzwa the same anzi nyaya yako ikai vatora machagisa vakaita se vakachagisa vachibva vati isession ipi tipe nhamba dzamaofisa incharge ndikavapa vachibva vafona vachitrace maofisa zvanyaya yakati yakambosvika ofisa umwe wekutanga akavapa chokwadi nyaya yakati takatomboenzwa asi mutakaisira maoko anhu azoti wakaita sei vachibva vafonerana uchi ndobva vakazoitwa case zvekuti pakazoenda kukoti ndakanyanya hangu ndisipo nandabuda nebasa saka vekoti havindanzi vane vemidhere ndo vakazopublisha nyaya yes nyaya ye13,000 yes it's true ye13,000 hapana kana senti yakarecoverwa pa 13,000 mari yakabuda 1.1 and 1.1 haina kuya kamwe chete yakauya in 3 batches zvizokanganisa kuchipatara kwamaienda imimi vakanga vasina here facility yekuti maikwanisa kunge maibhadhara neeco cash zvekuti you needed cash ndisingazozivi zvangu because mabhizinesi anoranwa zvakasiyana kubvunza ndaibvunza padengozi chinoda cash saka zvazvinhu zvekuti and pamwe pacho zvekuti Ruth paakanga kuti azviteketeke paisabuda $100 pabuda mari dzakatirebei iko zvino izvi munhu uyu akaita kuti mari itsakatike ari kupi ari mukati here yakazofamba zvaitika zvese mari ichitongotorwa itaisoi toita zvinhu zvitose tichitofamba iko zvino izvi kumhuri yeZimbabwe pasocial media pane mafigures anotaurwa nevanhu kunzi mari iyi yakasvika yakadai imimi semari dzaisvikira maoko enyu makatitsananguro here kuti maoko menyu mari dzakutaurwa nevanhu ingoti zvekusiyana sorry muripamboemeta muchindibatsirawo pasocial media pakataurwa mari dzakawanda handizozivi zvangu kuti munoda kuti ndinyatsojekesa pane figa ipi ine 13,000 ndinonyatsoiziva iyoyo saka handizoziva hangu kuti pakutaurwa dzimwe dzakamirawo sei kana ndichidzizivawo ndoti ndinoiziva nokuti figa yandiizive iko zvino chinonzwa mwari kuti mari dzakasvika kuma 80,000 100,000 imimi semunhu ane mari dzaisvikira maoko ini nangu mari dzakasvikira maoko mangu kumafigures aitaurwa pasocial media sandiwo yaiva mari overall tichida zvinhu zvekuti kucheka ndakasununguka kuti makanditendera pasiri apo sekuti izvezvi kuti nyaya dzemari dziri sensitive and pamwe pacho ndine mabasa vanopindawo mari makaunso vangu andaishandisa saka dai zvaibvira mukanditenderawo mundiudza na musi wekuuya kuti kana kuti enda pakana pari pako kunze kumapurisa uya musi wakati nezvinhu zvako zvakati zvekubva mwedzi wakati kusvika mwedzi wakati ndinouya ndongoisawo kuna vandaze vanonanganisa ndosiya mapepa angu voonawo zvandaze zvavanoona vochinanganisa zvekutaurwawo nezvandakabata zviri kuenderana here asi inini ndichivimba nemari dzandaiona hangu dzichipinda kumafiga ema 80,000 100,000 maoko mangu nemaakaunti mangu handina kusvika ikoko muna zvekufungidzira kana ndosaka ndataura zvangu kuti zvekufungidzira handisi kuda ndosaka ndati kana mukachinitendera ndinogona kuzoti kana paine kwandinogona kuenda ndoti mastatement angu kana kuti sunungukai ndiudze mastatement kuda kubva musi1 kusvika musi1 I'm okay nazvo ndopresenta then woita midzi dzavo tochiona kuti zvekutaurwa nezvandinazvo nazvo zvakapindawo maoko mangu zviri kuenderana because mukutaura ndiona kupoza chekata dola unonzi watoba dola ita nyaya hombe saka tiri kuti nyaya dzemari idzi
idzi sezvamangotaura mukati epukeshi kwakapinda mamodernity mamwe maremiti akasiyana siyana aipinda ari muzita menyu. Imimi mega ndimi maakaunti emari idzi ndimi hamuna umwe here wemhuri maishanda naye ekuti maionesana kuti tichitarisa mari yakawanda kudaro zvechokwadi zvamuri kutotaura kuti inogona kunetsa kunge muri munoitsanangura muri mega. Hamuna here umwe wamaidi wamaishanda naye padhuze? Zvaitika ndisingada hangu kutaura zvakashata kana zvinopesanisa kana zvinodii. Zvinhu zvekuti patakatoronga zvinhu anawo zvironga ndiri ndega. Tikatozvironga zvokuti mari dzose kuakaunti kwangu takazironga tina even inini nana tete nevamwewo vanochimbotsvaga kuti kuuse it nechichi tatakangobatana ndokati ane idea inini chakashazwa maaccounts and wazvimbozi maaccounts emwana because iwo kati no since imi muri patukumbura maaccounts enitishandise ndomayo takazachi saka ndezvekuti vamwe ukama and inini one urwere hwaRuth nemunhu ndakakura naye zvanga zviri zvinhu zvekutoti veukama yese vanenge varipo but vangona kurambira kuti aenda tizvikwanisa but wisonga tibatiriri wo kana zvimusa dzekutadzana tinopa kuyananisa wandozi andokwanisa kuti nometa chero vanoti siyana nazvo zvichazokunetsa paibuda mashoko ekuti aigona kudemotivate pandakanguti inini rega ndibatsire muzokula une pandinokwanisa zvinozouyawo and ibero kuita chakanaka zvinhu zvotagara ndakatozvodza kuti nyaya idzi either way kana umwe musi tikasvika patiri nhasi. Okay. Uyo munhu wepokesh wamakazokwanisa kuita transaction naye maizwana naye here kana kuti kwangosotoziyana nawo but yanga ingori panhu pandaipfuura mazuva ese and pato patika sort of complex kaita pozoti chicken area yacho pane safe station poita maoffice chicken in because poita ekone shop iripo saka zvizokuti ndakatongotrust kuti vanhu itowana mana setup yakadai so and zvinhu zvirichi legit. And then matomati iye inside the story yake course mukuziva here inside the story yacho timboenza inini handikwanisi kutaura zvinhu zvekuudzwa kana muthu inini chandinoziva kuzosvika patikazosvika nyaya dzacho dzakaindudzanga dzakuwanda dzakunyepa zvakazvo ndiende kumapurisa pamwe dai tine kuziyana kana kuwirirana taigona kutaura zvokuti tiite zvekuti vanhu tisasvike kumapurisa but semunhu anenge atobirwawo and imari dzekuti dzinoda explanation mangwana zvinonetsa. Saka tongoti you are confirming songotaurira edu for the sake of the public vaiunganidza mari clarity. Yes. You are confirming kuti pane over $10,000 inogona kudaro iri yamakavharwa nerepokesh. Ndizvo chaizvo kutaura kwatiri kuita nyaya yekuti Ruth akanga asisingori mwana wenyu chete akazopedzisira mwana weZimbabwe nekuti vaita akanzwa nyaya yaRuth oti inini ndine $, rega ndiise 5 cents yandinayo kuti Ruth abatsirikane. Saka iko zvino izvi sekuru mungataure here imimi makazvimira nemuromo wenyu kuudza muri yeZimbabwe kuti mari yamakaita interest mumaoko mangu ndakaishandisira urwere hwaRuth? Chokwa ndinotina nezvemashoko amataura ndizvozvo zvamataura zvakajeka handina chekuwedzera and handina umwe urongwa hwandaishandisa mari yaRuth kana kuita zvimwe zvinhu nayo asi ndaitongoda ndozvandikosa kutaura. Makakura naRuth muri almost like same age. Mashoko apa muda kutaura kumuzukuru wenyu iko zvino izvi muzukuru aradzikwa nhasi uye mungatitaurire kuti aradzikwa akapfekei tadzwa mwataura kuti gauni rake rakariripo imomo maaradzikwa. Patita Bodiville anga apfeka suti yake yaifarira anga iri blue then pasvita zvigauni zvibva rawaridzwa pamusoro pebox rake chibva chengetwa rakadaro. Mashoko amuda kutaura kumuzukuru inyaya yekuti mashoko ekutotaura chaiyo handina kutoti handina zvokutaura nekutobatikana handina nzototangira papi and zvese zvaiitika ndakazama nepandaikwanisa kuti no matter the situation ndichamira naye chero nhasi ndikanzi ndabanda mbavha ndadii I was okay with it but I know kuti inini zvese zvichendikanzi zvakati ndinogona kuprovozva ndinji ndichikwanisira zvizhinji hangu kuti zvinhu zvekuti unopererwa asi azvoti even kusatya kana kuti
unopererwa, unoshaya kuti utangira papi. And zvese zvemurezi zvakaitika ndinabasa nazvo. But ndotobatikana neupenyu hwemusekuru wangu kuti azotitangira sandizvo zvataishowira. And kana zvakuzobatanidzwa nevamwewo vanenge vasiri mubhutsu dzacho zvinobuda nepakasiyana. Asi chido chekutoti dai nhasi dai Mwari aitendera pamwe dai paasvika nhasi tisiri patiri tichitozamba pamwe nhasi tori kuchipatara totoenda ABCD totoita zvekuti aende. Ruth ashaika ari makore mangani? Ruth 26 because Ruth ndi 198. Mashoko amuda kutaura kumhuri yeZimbabwe nekuti sezvataona panapa zvinhu zvaisvikira muoko menyu zvichira kuti makaona kutsamwa norudo rwakaratidzwa nemhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe rudo hwayo tinotenda nekuti tiri tega taizvigona and hatishori, asi zvinhu zvekuti zvizhinji zvakazobuda mukufungirana nemukutaura, asi ndinotenda nekutsigira kwamakaita kubva Ruth kubva musi vakakumbira mari kuti vakati vakazwawo chichemo chedu vakaita sekudaro. Tinogona zvedu tichidawo zvihombe kwatiri, asi hataida kupfuma nemwana. Matambudziko edu zvamakatoona zvezve ndozvachitori kumhuri kwedu pakutanga. Hapasi kuti taida kuzoti tivake imba tikudze mabhizinesi nemari yemurwere, chero Mwari hatikomborere. Pedzezvo zvese tiri vanhu vanonamata, hatina mwoyo weutsinye wekuti ngaitire mwana wemumba utsinye hwakadaro. Sandizvo endo ndotodzwira tsitsi kuti kamwana kangu kaita badaro.